Wangochitaura nyaya yakaitika incident yakaitika mudhorobha. Andizive kuti mapurisa ekanzuru vari kudhila sei nemishikashika mutaundi. Noti mapurisa ekanzuru chete. Even ZRP. Anzi mota yanga ichitandaniswa nemapurisa. Ndakanzwa kuti munhu uyu akasvika akanopinda one way. Ndizvozvo. Anditika Ines Terrace. Achibva abatwa nemapurisa. Zvikanzi wachikora mutemo akanzwisisa handi unoita sei? Unobhadhara. Achibva kucharge office. Achidzoka. Achibvona motikari ita sei? Yakrembo. Panoda kuti regai nditevere chi? Vesiti parking. Easy park. Right. Ukuwo mushikashika. Uri kumhaiswa nechi? Nepolisi. Ndiye paka. Kusadaro. Muntu kutapsuliwa. Kupondewa. Tagara tichitaura nyaya yokuti tingadhile sei nemushikashika nevakomana vemakombi. Ndiani ari mukateo yemushikashika? Atizive. Takambobata senyika mapurisa pa Commissioner Nyati. Andi Commissioner Nyati rekoti veHarare. Kwachakanza. Uri kunditaurirewo kuti zvechokwadi senyika tatopererwa kushaya kutoita sei nenyaya yekushikashika. Vanhu vari kutsikwa everyday. Ndizvozvo. Wakatarisa pane vanhu vatsikwa so far muholiday muka uchaona kuti vanhu iva vakawanda. Patakatarisa mastatistics ari kubva mapurisa muChristmas it was 23. Vatsikwa nemushikashika. Tarisaone. Nokuti ukamhanyisa mushikashika anozota nemhosva. Hamiri. Paenda napo ipapo. One way anenge achingokakata akaendeko. Haana nguva yekuita seyekubatanidza zvinhu. Asanganikwa naye kungotsika chete. Handizoti nyaya yemushikashika iri kumbopinda mucabinet nhasi Thursday. Cabinet vakambovhara. Asi ngatifambire nyaya iyi Philip. Handitika inoda kuenda kuna ofisi yaKunda Kindi. Home Affairs. Honorable Kazembe. Please, Honorable Kazembe. Usati please. Uchitoka pano afonere. Ndizvozvo. Kana zvibvira mangwana towabata totaura navo. Dambudziko iri rinenge ratiremerei kumapurisa rakuda ofisi yenyu minister kuti mubve mangopedza zvamuchose. Zvichibvira kuti ngatitange nomutauri wemapurisa vaCommissioner Potemba Nyati. Ndizvozvo. Tivabvunze kuti semapurisa vatora matondo api ekuti vadhile nemushikashika. Kanyemba, nyaya iyi yemushikashika inozongouya takuitaura pawireless kana paita maincidents. Vatagara tichitaura wani. Paitika zviitiko ndo painonyanya kuti takuda kudai so but hongu tinogara tichitaura. Izvozvizvi hatizivi kuti ndo pakuchitorwa matanhero ekuti zvichangopera zvakadaro. Kanzuru yeHarare kana ari masignage kana ari maroad markings ngapave nemaroad markings ari clear ka. Ndizvozvo. Road kana yagadzirwa takagara tichitaura Kanyemba. Izvozvizvi mugwagwa holiday amaifanira kunga dai muchimaka maroad maamuri kuholiday. Amaifanira kunga muchivhara mapoto maamusipo. Ndakona Robert Mugabe nambuya nehani naHarare Street. Harare Street uri kubva urikubva kuLabour Court. Handitika uri muna Robert Mugabe obva tena right uchipinda muna Harare Street. Hapasi kumbooneka kuti unopaka papi mvura yakanjenga ipapo pese. Handisi kuziva kuti havasi kuziva here kuti pane mvura. Munhu weparking anenge atoripo ipapo achitobhadharisana wakatoregedza iwo manhingiri wako mana zisimbi vakutokuklemba. Vari kunyanya kurerekera kunyaya dzekutora mari asi service delivery hapana. Ndo dambudziko riripo. Vanhu shamu iyaende munyuka. Vanhu vari kuteerera. Local government minister, local authority Minister Garwe. Then kutransport kuna advocate Felix Mona. Kuhome affairs kuna Honorable Minister Kazembe. Vanhu vari vatatu ava ngavambogara pasi vaite muonera pamwe. Ndizvozvo. Vaite chisungo chiri kuinclude mapurisa, VID or transport ministry, then local government. Chatopa pamusoro pevanhu vamakatuma basa kusanganisira meya. Nokuti zviri kuitika zvacho. Hakuna service delivery riri kuitwa. Zvinhu zviri pachena kutora pendi. Ouya zopenda road. Otora signage oisapo. Kana ari mazuva ano
unenge uchishanda netechnology. Yes. Yes. Ona ku-exhibition kwatanzire ku-agriculture show kuti technology yatora sei. Macompanies aroratidza kuti uyai technology tinayo, endai munotora zvinhu zvinenge zvichiratidza zvichipenya zvichiratidza kuti road yakamira sei. Ndakafara kuti pane project yemamita iri kuitwa neHarare City Council. Vadi kutsvaga kambani yokubatana nayo kuti vagadzire dhorobha. Wanyedere zvakanaka ogadzira mamita ekupaka. Mamita yamadzi. Amadzi kana kuri kuchitungwiza zvaari kutazengesawo. Pane mamita manyoiwa yarutaura plastic ata $20 something. Okay. Pane esimbi akudharaya. Saka makanzuru manje amenoti ndiani matsotsi vari kuuya manheru vachiinspekta vanoti wapa chine simbi apo mangwana uioneri inenge yabviswa mvura ichirasika. Ndakaona pane akatopiwa mudhorobha avenues bhozi vakanga vadaro kanzuru inobva yauya yobva yati tauda kubhadharisa saindi $700 kuti utenge mita ipi. Zvinoitika pachitungwisa hatiyangana zera nawo. So zvandakachezokutaura Philip ndezvekuti dai waro Second Republic yakapamukana kuti tsvagai vekubatana navo mushande navo, dhorobha iyi inoda kugadzirwa. Partnership munyedere taundi bwino sei zvakangoita nyaya yekutakurwa kwemarara. Tarisai muone pomona yakaita sei yakapindira endi marara ari kutakurwa. Zvakuda kutoti paite futi nyaya dzekugadzirwa kwemigwagwa, nyaya dzekuiswa kwemalaitsi, nyaya taundi yache kanyemba nesi. Iwe vagari vekuchitungwisa rega ndoni ichitungwisa vari kuchema nezuro pakazovharwa pamadrinks vakasvika patraffic light nepa apo uchitena pawefale road iyai yamanje haisati yaane nguva yakareba yagadzirwa. Ndio nokuda kuHoughton Park ndizvozvo iri kuwawa kufamba njira imweyo. Takatomboudza honorable minister mona ndiye Sunningdale kauya ndiSunningdale kunobata Houghton Park. Yashata njira imweyo yashata. Hanzi chichemo chabva kuchitungwiza chiri kuti tiri kukumbira rubatsiro kuti zvimwe tingabatsirikane. Ndiri mugari wekuchitungwiza kuzengeza 2 tava ne2 months tisina magetsi. Taedza kuita follow up kukambani inoona nezvemagetsi asi hapana chiri kubetsera. Right, tokumbirawo kuisirwa dambudziko iri pachimuti. Zvimwe dambudziko redu ringanzwikwe. Transformer iri kunzi yakatsva last year November mvura isati yatanga kunaya. Engineer Chikuvira ndiwo vari kuchitungwiza nema transformer. President wakamboenda kunoona matransformer andezvi pane chirongwa chematransformer mawandiro akaita vanoona engineer Chikuvira area manager engineer Chikuvira itaika kuchisengeza 2 vachema nhasi tumirai motokari netransformer ende ikakonza nemawandiro akaita matransformer nemawandiro akaita magetsi. Shamwari yaboss teacher udzai engineer Chikuvira. But kanyemba manje dede mabheta ade negire weekend. Vanoda toda mangwana chaiye. Mangwana. Sure. Kwakuna technology rekuti tiri ipa panogona kungochinja online. Taurira boss zvemunyati. Nyatuta mangwana. Kana sisora nati kuona Andrew Mpembe hasatazvona vana Andrew anodzidzira kupi tinotaura kuti aimbonoshamwaridza naMr Chimedza, Mr Bachelor. Yes, Mr Bachelor's Republic baba namai Chimedza vanochiona vanochiona drip asi wapfekera speed. Uyu speed ari kutrenda. Ndakazomona kuti Bablasika. Ndakati kana makutora zvinhu zvakadai so makuisa pa international green platform panodawo ePriest Tamboti vake mamwe matrabablasika. Vakatorei ndipanga rutrabablasika but yangu yakashatei. Aiwa haina chayakashata nokuti paya yakasangana neAfrica
Africa si heavyweight woman andi ndizvo heka saka vakakanganisa vachikweketa kudai so vachikweketa ndakamona ari pana mbuya nehanda ndizvozvo heka ndakaona Hope Maseke pana mbuya nehanda paya hapana kana zvese zvanga zvakarongeka zvese zvanga zvakarongeka wani chisina kundifadza incident yakaitika nezuro mutaundi usati wabata incident panyaya yaSpeed ndakaona paakazosangana nearumbwana waNyawo wagure mumbaro kana kuti vanofanira kubvisirwa mari ndibva vabvisa mari instead yokuti vatambire zvakanaka wakaita yokubvuta zvikana Speed serious achivabvunza kuti what's going on zvikanzi woho chiguru chakapindura Speed akavhunduka anofanira nevanhu venhekwe kana vachikupa bute vanoita kudhonza nokuti zviye zvakawanda but aiwa ukada kutarisa ndakaona pana airport road uri inonzi chirodhi ndi usati wasvika paaki handi pana Harare drive before pamarobot ari matsure panapa uchienda pajongwe kanyemba njira yache St Patrick's handituri muna airport road wadarika St Patrick's pamberi apapo pane zveto zvekuveza-veza nechi akasvika ipapo Speed zvikanzi kudini akaroerwa traditional dance akatendera Harare akanakirwa ukada kutarisa panyika dzafamba muAfrica kusanganisira kaMozambique, South Africa, Eswatini, Zimbabwe iri kutrenda vanhu vaida kuona zvinokuitika muZimbabwe vakawanda vakawandisa kanyemba aiwa vantu vanenge achifuna kuona kakanyemba saka tinobva tavaratidza kuti aiwa this is Zimbabwe ndizvozvo yakana Zimbabwe irakoma muzotora Speed mumuratidze Foros obviously arikuenda mumuratidza Victoria Falls arikuenda neGreat Zimbabwe Mutaraz anofanira kuti zipline Victoria Falls, Great Zimbabwe, Mutaraz achaenda kune dzimwe nyika muAfrica matyira anoita baba wako dedhi wako former dedhi baba mumu former date say ukuthi former date ndiwo vari panyanga handisati achinja kabisa birth certificate kanyemba tiende kwa Mr. Zvitsva kumisa kazvemunyati handisati achinja paweekend ndopandiri kuchinja asi wakaenda kumutarazi ndoda kuchinja no inini ndongotedzera zvandingoita wati vanotya honorable Chose Mufari izvozvo ndosiya Manchester United nani izvo hazvidewo midzimu iri wiki kunge yako iyi iye yokujamba wakadai iriko inonzi ibhanjeri ujamba wakadai so kotambura chenge tabu ikadambuka vanoda maweitsi voda maweitsi mangwana kanyemba bye Philip because Manchester United kuti ubate baba mumu yakadhirowa nezuva Chelsea yacho yakataka nokurohwa nakuti munyova ndinokuona kanyemba bye Philip